Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kutanga kutanga na kutanga kupezera kuti wakunzu kutozvinhu saka imatezera kumidziyo mukwasha muningi na mukwasha ndivana baba uyu ndimuna baba vemukwasha wenyu ndokuvana baba vemukwasha Mkwasha baba mdiki mkwasha wangu mkwasha wenyu aura mwana baba ti baba uyu muningi na baba mkwasha ndapanzwisisi saka ngoja nyanza kwasi asitozviza kuti akugona nimakekwa kwasi makasiya shoko ndakasiya shoko ndikakuwa namba kadzi naye kodzi kwete dzake iye anafu aipa namba dzadzimai andakadiwa ndirini ndakaenda kwenye chitatu nyasi shanu sako imi makasiya dzenyiko namba dzangu kuti wafone wachiteera kashoko rokuti takanzwa kuti mamayo panapa kune ndopakuzofonera chifindi nefulu handisakwanisi kuya ndanichikumbira uri wezuva zvinofuyiwa china akakumbira zuva mene anodai zvino achakumbira zuva kuti anouya achiraidza makadhi kuchipatara kuti tinzwi kuti angaine flu and anongouya achikumbira zuva bedzi rotoda mapepe kuchipatara kuti proof sure angari kupatara zuva hatizi kuti ndirini izo hatizivi kuti ndirini asi kana akuya ngauri mapepe ekuchipatara tione excuse kwacho kuchipatara nedheti remusi wechitatu chaanga aine flu kawati nedheti ranesuru kawa nedheti ranhasi nhasi ati aiwa makaenda kuchitatu 10 nezuro 11 ndizvo taakuda kadhi rakadhindwa 10 paund 11 kwete nhasi nhasi ndoanga aifanira kunge auya wati achitarisira kuchimuona kana kuti kadhi rake saka toda kadhi nemazuva aiwayo ari maviri chitatu nechina 10 na 11 ndo angatende kuuya kuti tizoona chokwadi chefulu yake ndizvo mazira mafambira aenda mapepari mukadaro muchireva kuti makasvika pamba pasina munhu kana kuti mimi maitadza kunge muchibatana naye semunin'ina wake iye pakumutsvaga kuda kuti kumupa kwamakaita shoko rakanyorwa apa zvakareva izvo kuti iye atorinzwa shoko iro kana wamakabata iye akareva kuti arinzwa zvaireva kuti munhu aifanira kunge ari paromasi nekudaro kuzvidza dare kwaatoita kunototi ndo contempt yacho iyo chairo anako tinomuonera kuzvidza dare pamakadhi wamakaona aripo ndiani maremwena wasabu handinyanyoziva mune zvinhu munobvunza saka vatezvara kwasha wenyaya kuti adaire imi ndimabvunza nyada kuti adaire nhau yamukuchoda zvamuchai zvimwe zvatingaone zvichabva kudai zvekare kuti tichizoona kuti amangidzika nokurwara here zvechokwadi kana kunzvenga kana kuri kunzvenga mune muchikodzera kuzoti mari dzamakwira mabvudza mune muchiwedzera zvikurekuire kuti muchadzokera mbodzwa munoti kuti ndinopanzwa asi ini manje ndini ndava kukomoka
mumafambiro avo kubvira pokutanga kusvika pari zvino tinongori munhu tinofambira kutsime kusina mvura yokumwa. Saka dai zvaita kuti sekutaura kunoita hama yavo dai vavanzwisisa tikanzwisisana zvingava zvinhu zvinokomborera nekuti inini handisiriwo munzvimbo ine kuti vhini ndinokupa chirumhanzi. Saka kuti nditouya kubva kwachirumhanzi kuti ndizosvika muchimvini $20 kuenda nokudzoka. Tinozvinzwa izvo zvatiri kuona nekuziva kuti zvinorema sei. Saka tiri kuti hatina nhamo dzatokonwa tifambe iyasi kuti zvireva kuti tibvunze nhau yamuri kukwidza kudai kuzonokwasha mutsanangura izvi mukwasha tomubvunza kuti toitaura nezvarako kuti hongu kana kuti kwete sekuti kudini ndiye anotsanangura kwete kwake, hongu sekuti kudini ndiye anotsanangura hongu kwacho. Nyaya yofamba zvinapa kuti titangire zvisine isu tozviona zvokwadi muchibva kwamurumba. Saka tirunge tichiona sekuti zvinenge zvakakosha kuti kuremerwa kwenyu kwachinaka sezvakaita ipapa mafamba iye asipo zvinoremera dare kuti saka toita sei nezviponzero zvamurikudzwa kuti nhume yakasvika yakwana pasina munhu vazoita namafoni mhene kufonerana kwavo kana kusafonerana asi pepa risina kusainwa kuti arizotarudiwa varizofonerana mangwanani vachiti ndine furu mafonera nhasi nezuro manheru handichiri kukwanisa kuuya mangwanani kuti ndine furu. Saka senda tiri kuona kuti kana chitsokwa chekutadza kuuya nemhaka yeurwere vaurongwe urwere hunomanikidza vanhasi toda chokwadi chavo chinobvisa dai kuti munhu anga akadzimbikana. Saka tapa mazuva ekuti hatichazodi kadhi rinoita nhasi nekuti kana akarwara chitatu ikapesa panga achirwara haitadza kunge akaenda kuchipatara. Dai zviri zvainge achiona kuti nechina haitadza kunge ari kuya achienda kuchipatara. Akaenda kuchipatara nhasi dhiti ranhasi rekuchipatara isi hachinyanya kutibatsira nekuti nezuro manheru anga atofona achitaridza kuti handisi kuya kuti ranhasi zvake nerara chinomurapwa kwake asi zvezviri kudiwa seumbowo kurwara kwake kudai zvinenge zvisina basa zvoita nhasi. Shoko akarinzwa nekuti akafona ndisu saka kune nguva kuti zvakuti tikukumbirawo kana kukumbirawo rimwe zuva ratiri kuti isusu hatisi kuti hongu tikupa rimwe zuva asatarisa kuti ndiri. Saka rine rakutarisa imimi nekufamba manje kwatiri kuti ndimi mune makuona kuti maexpenses aya ese kana kumanikidzika kwake kwagutsa dare mune mako mubvunza kuti akudzorerei pamamwe nekufamba kakawanda. Ndinobva kutaura kuti wakanaka sibva changa chiri chokwadi chokuti furu nokuva urikudza vakamudeedza hai kurwara hakungave nemasimba evanenge vadaidza kurwara munhu nenyama dzake yayo munhu chero akave mbavha kana akadini haatenderi kunzi chero mukadei pasi pepasi kudiba kuti munhu. Saka izvo hatingazvironde nekuti hatisi madzichiremba kutiwo isu chingatipe kuti munhu anga achirwara zvamanika kuti hawe zvekuti kusora kana kuti hatingazvizivi tinozozviona panguva nekuti ezvezvi patiri pari zvinezvi ndepekutsvaga kuona kuti imi mungabatsirikani sei kuti ndimauya asi tiri kuti mukwashanywa maringira nyaya naye panapa zvokuti kana tifananidzire kana chikubvunza vachikutaura nepamusoro penhau yacho kuonesana tiri kuonesana tiri kuti haana kuuya sebhindu rekubva nenhume yabvako kuti ndo zvaakuta isusu tomira tiri ipapo sedari tozotarisa kuona nhau yake kurwara kwake kwachina kuti zvirikuza kuti nhanga achirwara sekuti kudini zvaari kupira rimwe tazongogarisise zvaasipo imimi
nauye haichatadzi kufamba nemhaka yekuti nhasa havo choda anga asina kukumbira rimwe date tagara chatomboita rimwe date nekuti havo chazomboita rimwe date achitasira kuti munenge muri pomesi ndinopanzwa wangu toti nepapupu ugwere kunoteera kwacho wozouya kutoita sezvizvi hatingakutauri kuti anodaro futi hatingafungidziri kuti tiume nhau yedu kufunga kuti anozodai kuti kanodara kudai kuti hatizvizivi izvo hatizvizivi tozotaura izvozvo tatosvika ipapo nokuti ari zvinasata zvina ai ndotenda hangu tinongoti ngatitarisai zvinodeti arikuvara arikuzvichokwadi totifaya tomboya kutaaa aiyachiaa asi umbowo kurwara kwake akausvitsa kudai arikagutsikana kuti anga achava zvechokwadi ndobara kupuwa rimwe zuva kupuwa rimwe zuva pamusoro ipa muchidimbuka zvareva kuti kusariko kwake kuve kurwara kana kusarwara chikonzero ndechekuti iye kudare ndorakufanira kumutsvaga nekukasira pagadzirwe rimwe zuva raanofanira kuve aipuwa mapepa aya amasaina sekushayika kwake pakusaoneka aripo panzvimbo zvichabva pazuva iroro raachatsvagwa nekusaina mapepa ake aya ndo zvichasita deti chaita kuti iye mezvekare mupuhwe kuti mudzoke padare rimwe chete irori muripo mese kuita kuti adaire nhau dzidza ndazvinzi wangu sezvo ndirini ndakauya nenhau sakakuendanisa ndinongozvisiya kwamuri ndingomirira pamunenge maona kuti mamubata zvingida kuti tifambire pamachete tifambirani pamachete sezvakafanira mapotera tinokuteererai tinokusanasai tikuenzanisei asi dambudziko raita rechikonzi chingaa chikunyereba chingaa chirwada hatingazvita ndose mhinduro inoti isusu kugadzirire kuti tizivisane kuti tiri ndosaka vanhu vese vari munoma asi kungofuma achingopfuurawo ngotikidza nditsauko inondaona paine vanhu asi vari kuya nechikonzi chizova kuti tine zvatiriongoro zvakatidaidza kuti tida pano ada kuteze taakuona futi sekutsvagana kwatagara chiita kuti imi muzoziva kuti nhasi kune dheti iyo ziva kuti dheti nenguva yariziva nemhinduro yavo toita sei tokonzera kumirira ipapo saka zvo zvatinoda kuti tionesanewo muchionawo kuti chero nesapana zvatingakwanisa kuichii ndizvo musumuka zvaima For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.